Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, content yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, patinodzitaura nyaya idzi vanoti takavavenga, vanoti tinorwadziwa navo, vanoti touch not the anointed one. But tinechida kuonesana kuti muzive kuti vanhu ava imbavha, matsotsi, makuruku, but vanhu vanoita nharo. But hanzi chakafukidza dzimba matenga zvinozvazonzi futi rine manyanga harite sei hariputirwe. Baba mahwani zvinenge zvakafukidzwa nematenga zvichitaurika mukati, but zvinozonzi rine manyanga harite sei hariputirwe. Zvino izvi hotera yava Magaya neStudum yava Magaya zvakutorwa kunzi zvitengeswe kuti vakwanise kubhadhara chikwereti che 420,000 US. Pakashata. Uyu mutongo wakapiwa neHigh Court musi wa9. Vatoona kuti murume uyu haasisina kana tse, haasisina mari, chechi haisi kubhadhara uye haasi kukwanisa kubhadhara zvikwereti zvake zvaanazvo zvakawandisa. Saka the best way takufanira kutongotengesa hotera. Tomutorera hotera toita sei totengesa. Ndo nyaya yandikufamba nayo, nyaya yaMagaya, kuti hotera yava Magaya neStudum yava Magaya aiwaka zvatorwa nevemutemo kuti zvitengeswe zvikwanise kubhadhara chikwereti. Pakashata, parikupisa ndiri. Sezva munozandofamba nedingindira rekuti umbowo njange ndichikuratidzai nyaya yacho, ndokuverengerai nyaya yacho, moita sei mozvinzwira, moita sei mozvionera mega kuti ndo zviri paground. Ndo mutongo wakaiswa nani nematare edzimhosva iwoyuyu panyaya yava Magaya handitika. Right, ndisandanyanyopinda munyaya yangu zvizere, ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dzava pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo, toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Zvinhu zvoita sei zvinhu zvoendeka, zvinhu zvoenda kuti zvoenda kumberi handitika. Right, ndine mufana wangu wandogara ndichitaura naye zvake, anonzi Pande Rhythms. Aiwaka mufana ari kurova gospel yakaipa, gospel inonakidza kupfuura yababa Harare. Saka handei paYouTube channel yake apo, toenda sei tonosapotawo, tonzwa ngoma dzaari kurova kuti dzakamira sei. Aiwa, mukanzwa gospel rake ndopo munyasonakirwa kuti kune vanhu vanobata waya chaizvo handitika. Mahwani chaiwo handitika. Right, ndisingatambise nguva, regai ndipinde munyaya yangu. Iyi nyaya iri apapa yakanzi Magaya loses giant church hotel over 420,000 debt. Chikwereti baba chakamutinya che 420,000, almost nearly half a million. Handizoti mari idzi vakadzikwereta vachiita sei uyezve vaida kumbonyatsoita sei, but zvinezvi hotera yatorwa zvikanzi aiwaka hotera ngarikai timboita sei timbotora, nekuti imimi hamusi kuziva zvamuri kuda, hamuna kurongeka, taakuita sei taakubhadhara chikwereti. Right, rega tipinde munyaya yacho, tiverenge nyaya yacho tinzoti zvakaita sei zvakamira sei handitika. Zvikanzi Magaya loses giant church hotel over 420, ndo yandambotaura kuti 420,000. Hamana hasi mari dzekutamba nadzo. Harare, Zimbabwe. In a significant legal blow, Prophet Walter Magaya has lost ownership of his famous hotel and stadium after a ruling by the High Court of Zimbabwe's Commercial Division.
The court's decision made on October 9th, 2024 allows the sale of the property to settle a debt of 420,140 owed to Get Bags Microfinance Bank Limited. Ndo zvataurwa nematare edzimhosva izvi pamusoro penyaya yavamagaya kuti aiwa hotera ngaichitengeswa. Hotera yatengeswa, stadium yotengeswa, pobhadharwa chikwereti chebhengi icho che 420,000, almost a million. Recently mukomana aita headlines, maimuona aibuda mukomana achivhura hombe, vanhu vachiti vakuda mari dzavo, vakanzi muchaitiswa maproject, tichaita zvakati, but pazvinhu zvese izvozvizvi hapana kana chinhu 1 chakabuda. Vanhu vakazosvika pakuchema, vanhu vakazosvika pakuita violence, vamwe vakasvika pakuenda kumapepa nhau, vamwe vakaenda kuzvivhitivhiti, mukazviona vanhu vachinetsera mari dzavo, vanyengedzwa nemukomana uyu anonzi Walter Magaya uyu. Kana takuzozvitaura manje kuti Magaya imbavha, itsotsi, munouya muchitirwisa manje, munouya muchitituka, but kana mazobirwa mari manje mazonyeberwa kunzi zvichashanda, zvaramba kushanda, munenge maakudzoka futi kuti ndakavharwa mari yangu navamagaya. Mawani. Ende zvinhu zvinonzwisa tsitsi kuti maZimbabweans tinonzi takadzidza, but tinotadza kuona zvinhu zviri simple, zvinhu zvidiki kuti pana patiri kuitiswa, pana patiri kubhaiswa, pana patiri kunyeperwa, pana patiri kubirwa mari. Each and every Sunday unoona kwa Magaya kunozara, kwa Fred kunozara, kwa Miracle Paul kunozara, kwa Makandiwa kunozara, but panopera zuva, panopera mwedzi, panopera gore, chawabuda nacho uchienda kunzvimbo idzodzo unotochishaya. Ukazokalkuleta mari yaunenge wabvisa, uchiti ndikubvisa chegumi, ndikubvisa zvakati, ndopaunoona kuti apa mawana ndaita sei, ndabhaizwa. Ndine nyaya futi yandiri kufanira kuuya nayo zvamanje nyaya yechipoko chipoko chaEzekiel Guti, chababa Guti, hanzi chiri kuonekwa kuAmerica nengirozi 2. Handizozivi kuti vanhu ava chii chinenge chimboitika. Saka ndine clip randinaro randichauya naro namukoma Howard Nyoni, vachitaurawo vachitsanangura kuti izvi zvinhu zviri kuitwa nevanhu ava mahumbwe chaiwo aya, mahumbwe handitika. So ndonyanga ndangokubatira zvamanje kuti ndikuzivise kuti aiwa stadium nehotera zvanzi nekoti ngazvitengeswe kuitira kuti chi mukomana akwanise kubhadhara zvikwereti, nekuti zvikwereti zvake zvakaita sei zvakura kusvika ku 420,000 chikwereti chakatora kubhengi. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.